Mashonjowa Lovemore. Ndiwe. Murahwa Jona. Munotungamira bhuku rekwaChemusango. Chambiro nyaya iri pamberi penyu. Nyaya ndeyekutora munda wangu. Nene mbodza kuchitupa nemari dare. Saka zvondilove more mashonjo achitaura kuna Chemusango sabhuku Murahwa. Pamusoro changamire, ndinotenda kuti ndapinda mudare rino. Zvanga zvisina chikonzero chekuti ndipinde semwana mudiki, asi chiri chikonzero chemunda watakawana kuna Johani vanova ndibaba vavo kuti nditi munin'ina kana ndimukoma wababa vavo saka Johani Murawa Johani Murawa gore ripi iroro 1999 saka tawana munda uyu ndiwo mavillage head vanotungamira usabhuku rudzi rwekwamurawa paiva nasabhuku mahara varipo sabhuku mahara pakava nembo pamukuru wangu wari mukuru varipo takagara kubva gore iroro kusvikira gore rino ragore rechi 25 tiri pamunda ipapo saka pese apa hatina kumbowana mutauro kana kumbonetsana kana kumboshupana asi chakazoitika ndechekuti takagarapo vaine magadheni avo kurwizi tichidzidziswa nemunhu akatiwanisa munda akati zvoni uyu munda wababa wangu tsirai ava sabhuku imhuri yatapurai vari mhuri yatapurai e, takagarapo zvikanzi vane magadheni avo redi kurwizi aiwa musatambudzane nawo atori nemugano tumafiber turi museri hatina kumbonetsana nawo hatina kumbokanawo kuti timudzasi memunda wedu toda gadheni takagara semuziviro wataizviita tichingogara ipapo saka kutanga kwegore rino pane nhau yakamboitika kumashure nguva iyoyo ndandisipo asi yakagarwa nemusha iri yekuti vaipinda mumunda vachitema vasingakumbire kumba kwedu vachitema masanzu kana mabasa avo ekumba yakadaidzwa vanhu vemusha vakabatanidza zvikanzi izvo nano kuvhara muromo uchingogumirai pamafaibha enyu muchidzoka murwizi takaita setsitsi nerudo sevanhu vanogara sevavakidzani tikatogara sevavakidzani totondotsunhura mbudzi yatomonana kwavo right tichigara sevavakidzani kudaro vakanzi chitemai mipangara muzvidziri muchiita mabasa enyu emagadheni zvakangoshanduka tiriwo kumarimuka kumasango tonzwa mama wati zvenyu munda uri pemhino mama wakutotyawo kuenda pavari tikati no mama endai kuna sabhuku vakaendawo kuna sabhuku wedu wekwamashinjowa bhuku redu rine zvidimbu zvitatu vakasvitsawo kuna sabhuku kusvikira sabhuku wakauya ini ndakashingiriro semwana kuti ndivepo ndashingirira semwana ndakasvika patakaisa waya tinaisira chinangwa chekuti ndiwo ngano takaisira chinangwa chekuti kwatairima tichiri tese semhuri kwanga kwakakurisa asi mama unozonge wambowa wega wari wega mombe dzinombopoterero dzichitsvaga pekupinda saka takasiya ndima diki imwe ndima yese ritori sango rinotombopukira miti kana taudawo ririma tinotema tema totanga kuita kwakunze kwewaya saka zvadaro takagara kudaro takatanga kunzwa kuti munda ndewedu mugano wenyu ndeuyu takambotaura eh, ndezvemusi wesande zvakutaurika izvi eh, sande iyo yatabva saka vakutaura tiri pakatakaungana vachiti takambotaura semhuri kubva kuna johani mwana watserai natapurai baba vasabhu vakati ndikabvunza zvamakataura mukapokana mukasawirirana pane pamakambodzokawo here kuna mashonjowa nekuti zvinhu izvi zvakaitika zvakaitika 1999 up to now ragore rechi 25 hatina kumboita mutauro patakawana munda uyu tichiita eh, tichiwanisana munda zvanga zviine mawitness sabhuku wenyu ndibaba wenyu aivepo vakatoshaya pakauya iye johani wachona mwana watserai mwana watserai akawa sabhuku akashaya imimi mapa usabhuku makuya kotora munda zviri kuti chii saka nhau yanga iripo vakadzi ndo waitungamira vakatobvunzwa nzi sei varume muri kumashure vakadzi vari kumberi dare rakawapoka inini mubvunzo wandakawabvunza vakatadza kupindura ndakawabvunza kairi Kuti kubva pamakataurira musingawirirani, pane pamakambotaura pamakambouya here kuna Mashonjowa kuti tigare saizvozvi? Makuya muchiti munda ndewenyu, wakafa wakatofa, wakaita zvinhu izvi, saka sei muri kudai? Ndipo patakapedza nhau dzachona dziri kupokana. Tichipinda mumba, mai Trust wakaenda avho watora bhemba nedemo, tiri nhai dai rapera, zvinonzi endai mberi. Saka muzvirunzi endai mberi sei muri kuya nebhemba? Zvikanzi ukangoya pandiri ndinoti wandireva. Bva ndadzorwa pamba namama, patagara pasi. Saka inei nhau yanga iripo yanga yekuti zve maybe ndiende kwaRusape ndotore peace order yekuprotecta mai, asi ndaenda kupolisi zvakanzi zve peace order inoprotecta iwo, haiprotecti nhau dzemigano. Saka ndoita sei? Andati handichadzoke kuno, regai nitoende mudaro, ndongosiya ndaturika nyaya yangu, ndikwire bhazi ndiende. Ndomirwa kwaita nyaya. Alright, izvo zviri kutaurwa. Ndaninewo chikumbiro chekuda kubvunza changamire, ndinokwanisa here kubvunza pamwe? Pane tsamba here yakabva kuna ishe wangu sinzi ndandatunga nyaya iyi, ndagadziridza nyaya iyi? Mwana iye akanditaura zvikanzi uri mudiki kwandiri, pana pachatofa munhu namai wacho avo vakapenga, vakadaro futi. Ndakanyarara ndikasumuka. Izvo hatinei nazvo. Munda uyu waurima here for the past 25 years? Wakangorima chete pane waya yawo, ndo pamuganhu wacho. Munda munda ngewekwamuramba, ndowasekuru. Arikuti akapuhwa namurahwa ka? Ndowasekuru. Arikuti akapuhwa namurahwa, ende arikuti kuti hedge, pane hedge, handiti? Iripo here hedge? Hapana hedge, pane waya. Eh? Mafaibha ari panotangira magadheni awo achienda kurwizi, waya takatoisa kuguma waya takaisa, takutoona kuti zveni mama vanozo hativani mari yekukaka munda wese wakakura. Takawana mari yekungokaka the certain area. Hatina kuisira kuti muganhu, kwete, asi takaisira kuti zvoni mama wakarima ipapo wawega, mama wangu wawani wakarima ipapo apo mombe padzino kumapeto kwemisha, mombe dzikatenderera dzikabva kumafuro dzikapoya dzinombotenderero dzichitsvaga pekupinda napo, nekwete kuti muganhu. And witness inoziva kuti zvoni waitorima munda iwowo wese ndivamhindu vari mumunda. Vamhindu, taurai tinzi vamhindu. Akupiwa vakaitwa munyashi, vakatidaidza tikaima tikaurima ipapo pari kukaniranwa pacho takarima. Uri munda wani? Amashonjowa. Izvo zviri kutaurwa nevasharukwa, vakurati vanga vari munda wamashonjowa. Munda ndewekwamuramba wasekuru wangu. Sekuru wangu ndiye ane mhuri yakazopa vana wavo zikanzi uchingorima yavo. Vana mushonjowa? Aiwa, Murava. Anzani Murava? Ainzi Jona. Sekuru wangu? Yes, sekuru wangu Jona ndiye anga ine zita rangu. Hongu, munda pamusoro imambo, munda wanga wari wamurava ari sekuru wavo zvinotaura, ndokupa mukomana mukuru. Mukomana mukuru ndiye anoti Tserai. Tserai uyu ndokuzopawo mwana wake Johani. Johani uyu ari sabhuku, ndiye akatoita sabhuku akatofawo, ndiye wakapa munda baba wawavo. Mwana uchibva kuna Murava wakapa munda kuna baba wawavo. Mwana mukoma wanga waripo. Yes, anga ari sabhuku, anga ari mahara baba mukuru wavo futi vamurava. Asi umba iye Tserai, vana vaTserai varipo, havasi kumbokomborena nenyaya yemunda iyi. Wakuuya wavo vane vana bamuni ava manja ekwatafurayi. Zvatava kutaura manje kuti kana dai tikafona izvozvi, munogona kufona mwana wekwaTserai wacho vane munda uyu, munzwe kuti munda ndewani, munda wakapani. Iwe wati munda wanga wani? Wasekuru wangu Jona. Vasekuru wako ndiwo wabereka baba wako? Eh, ndiwo abereka vana baba wangu. Vana baba wangu vachibva vafuwa vakambotanga. Ndiwo wabereka vana baba wako? Eh. Then apa patiri kutaura apo paa pari pababa wako? Pari pasekuru wangu. Sekuru wangu ati wabereka vana baba wako. Vana baba wako bva wapuwa nzvimbo dzavo. Wabva wapuwa nzvimbo dzavo, wabva wapararira kuno, wabva wasiya ipapa. Baba vangu ndiye the last person, the last born. Ah, muri kumhanya. But iwewe ugoti last born awakuti 25 years. But wakati 25 years wachiparima. Ndiani ndiani akutaura? Ndiani akutaura mai? Munda baba takura yachipo. Ndimani? Ndini muroora mukadzi wa Rudo Zirenje. Hamzani? Rudo. Ehe, muroora wakamuramba. Ndakazvara vana vangu 4. Ndiri mumba mamwe navo. Obva zvanzi takupa muroora munda. Obva baba adzika neni namhai. Obva andiisira hoko zvanzi uyu munda wangu wendakapuwa nani nababa wangu nambuya. Igore ripi iroro? Muna 1999 ndopetapuwa hoko. Obva zvanzi izvo kune chipisi chaJohani musazorima chiri saidhi roko ndakagura nemafaibha kudai. Chipisi ichocho chiri pakati ichi ndo chaJohani. Apa ndinopa umwe muzukuru. Apa ndopako pounorima kubva murodhi kusvika pazvidzere zviri zviri padzasi pacho. Zvanzi usazorima zvidzere izvi ba. Pane mwana wababa wasekuru angu aripo. John akafa ari adiki vana ivavo. Kune makuwa mairi usatema miti ikoko pachidzere ikoko. Obva atondiratidza zvidzere zvacho zvine makuwa zvacho. Ndikati horait handitemi baba. Obva ndarwara. Ndakarwara serious ndo ndakadeedzerwa kunzi izvo mai Trust afa machemusango. Obva ndatorwa nemurume wangu wachipo. Obva ndaenda kwaMutare. Ndakagara kwaMutare kugara. Obva ndazouya pamba pamunda pangu pendakaisiwa hoko paya pawakwa. Makagara kwemakore mangani? Kwamutare ndakabva muna 99 pendakarwara. Bva ndazombodzoka muna 2007 ndichitaura kuna namhaiti mwana wenyu uri kurwara. Ndopakarwara murume wangu. Obva ndazodzoka zve afa 2008. Obva ndazodzoka zve kwaMutare ndandisina vana vadiki. Kwakuenda kopinda chigadhi kwausenzera vana vangu kuti wadzidza. Wadzidzisa vana vangu kwaupedza. Izvi ndapedza 2021 obva ndachiuya kumusha. Ndikati ndakutangawo kupemhena apa baba munda wekupemhena padzasi apa handina pekurima. Pendakaka dzimba dzangu. Unoona iwewe kuti nhau yeminda kuruzevha ukaenda tongoti wakangoenda 1999 handiti kusvika 21 Kusvika 2021. 2021 pane makore mangani? Almost 23 years, 20, 22. 22 years. Unoziva here kuti kuruzevha munhu ukagara 5 years pasingarimwi sabhuku ane kodzero yekupa munda iwowo kuno munhu. Ndakandotorwa. Ega unoita kuti wairwara waidii but wagara iwewe kuti munda ukagara 5 years sabhuku anopa umwe munhu munda iwoyo kuti ushande. Sabhuku haana kupa wakatengesa akatengesa aitsvaga munhu akasiya gura ravo ridzidzasu ane gura ravo rakabvunza bamukuru wacho ane gura ravo raasi kurima ba kwakotora gura rangu ini handisina pekurima ndine dzimba badzi ndakaisa dzimba chete handisina. Ndatinoziziva here kuti makore ndochada kubvunzai kuti ukagara 5 years usi panzvimbo sabhuku ane kodzero yekupa nzvimbo iyoyo kune umwe munhu kuti apashandise nekuti ruzevha haruna chi haruna matitle deed ndeyekuti vanhu vese vadi wabenefit. Vaishandiswa natezvara. Pamusoro Ini ndimani? ini ndine mashonjora ane mwana uyu. Ini ndakapiwa ipapo kuti ndiwake ndiwana sekuru wamwana murapa. Ndapiwa ipapo ndakaenda kuchema kuna sekuru kuti handina kugara ndikasununguka. Sekuru vangu Johani akandipa mwana waTserai. 1999 iyoyo ndakagara vari ipapo tikagara kwe 4 to 5 years wasati warwara zvawasaka kana kuti kuenda kwaMutare wakandisiya ndiri ipapo. Muridzi wemunda uyo wakandipa munda uyu wakataura wokuyo wagara wakatomukorerwa zvechokwadi. Asi wakanga wachida kumubira muridzi wemunda nekuti anogara nechekuseri. Akazouya akataura kuti dzukurai hoko yenyu achitaura tezvara wavo ava kuti bvisai hoko yenyu makuisa mwana wenyu mumunda mangu. Imimi mine ndima dzenyu dzamakapiwa nasekuru. Wakati Tserai akapiwa wake, Mahara akapiwa wake, Takurai akapiwa wake. Saka watserai munda une mwana anonzi Johani ndiwo ndakapiwa inini. Ndiwo wakanga wakuya kose kuti inini nditopiwe inhau yekunga wakutotorerwa munda waone awa. Saka zvadani ndakapiwa munda izvozvi ndakataura nasekuru mwana waiwo sekuru Johani wakanipa munda. Afoni nhamba dzake dzine mukomana akati kana mamudare mundifonere nditaure mudare imomo zviri maringe nemunda iwoyo. Atenda. Right. Ndiani ari kutaura mai? Mambo. Taura makasimudza futi izwi. Pamusoro imambo. Munda uyu wakapiwa zveshuwa asi wakanzi muganhu iwaya yawo waya yawo kubvira kudhara nekudhara mai ava Waya wakaisa gore ripi? Waya akaisa waya waya handichazivi kuti wakaisa munani asi Muri mai musiri ava- imwe munhu ari kutaura. Mai ava Wakaisa gore ripi? Waya ndiyo luskusi handichatondeti wanozotaurawo zvakapedza kutaura. Wakasiya mapura mairi wakamboti wachiwaka pawakapiwa navamwene wavo wachibva wasiya wachibva wawaka futi pamwe pababa mukuru wacho wachibva wasiya ndokuzoya kozotaura nababa mukuru vedu ava wabva wapiwa hoko yekunzi iwewe unogumira apa unoguma newaya uku kwese uku kwakwamurava uku ndekwedu Ndirini iyeye. Waya yakaiswa gore ripi? Alright, pawakati Yakaiswa no chii? Handichazivi kuma 2000. 2000. Pakaguma newaya, isusu hatisi Uyu akafa rini? Akafa gore ripi? Ani? Johani akawapa. Ava vauya kuzotongwa nekuenzaniswa asi nhau iripo ndeyekuti sabhuku ngavamire pachinzvimbo chavo cheusabhuku vasapindire ivo kuti sandivo vari kuekta nyaya iyi ivo varivo sabhuku vanofanira kuyananisa vanhu tobva tati kuvasharukwa vairi vataura vataura damari ndakatombokashandisa mushure mekunge mukoma vako mukomana vati namai vake vapiwa munda upi iwoyo zvine mawitnesses saka pakati mhuri yekwamurawa vaite vairi vatatora zvimwe dara hatikwanisi kuvatera tatera varume vaira vataura tozviona ichokwadi totopaziva Alright, alright, hatiimiba. Okay. Taura chipi? Ini chandinoda kuziva zvikuru pamiri wangu nyaya yakatongwa ini kwapa mashoko sezvo yakatongwa nasabhuku Murawa wakabvumirana kuti takuenda kwashe ndiko tinondoziwenzaniswa wakabvumirwa sabhuku achitaura asi zvinezvi takunzwa kuti mambo nyaya yakuna mambo tinoda kuziva kuti ishe wedu akanga atadza here kutiwenzanisa Handiti aunza mwana wenyu uyo? Iya, aunza asi pakataurwa kuti takuenda kwani. Ndomubvunza mungadai mabvunzana ka kuti tawa Kuenda kuendepi nenyaya iyi? Iye akabva angoti ipapo chenditika iye abva aingokuya kuya pasina munhu akataurira. Ah, ndozvatiri kuti ndomubvunza maibvunzana ka kuti taenda takuenda kwasabhuku kwamambo. Chivomirai. Handiti mwana wenyu here? Eh, mwana wangu here. Eh. Saka muri kuti munda hausi wake here kana kuti chii? Iye isusu munda wakapiwa pacho ipapo handiti inini kaenda ndichiri kutaura handinyatsi kuzwa kuti wakapiwa kwose here. Kana kuti wakadidini. Saka hamusi kuitire zikanyarara henyu, hamuna chamukutaura, nyarara henyu. Mai Murahwa, Mai Murahwa mataura mazina. Pamusoro imambo, panhau iyi chokwadi sandi takati parari racho kubva kumasuro takatomboenzanisa tese nana mhindu tikabvumirana panogumira munda wakurwisa, tikati musasateme munda pamewa, tikabvumirana nasabhuku yautaura akafunda ndina inini. Takazotoshamira kuti nyaya yamuka futi izvozvi, tikaunganidza sati tikatora kuti mamiriro zvakaita mame Murahwa muzukuru wedu Mashonjwa, ndisu takavatora kubva pasvikiro. Vakuru vedu vaigara zvakanaka, iye zvino ndiri kushaya ndezvipi zvako. Okay, right. Sekuona kwatakaita, tiregai tipedze, tingarambe tichitaura nhau iyi. Nhau yatiri kuona kuti awa wagara wachirima munda, Shonzo wagara achirima kubva 1999, achirima munda uyu kusvika izvozvi. Paakutozomuka nyaya yekuti munda wawo, and mawitness aripo ari kunyatsotaura kuti munda wanga wari waShonjowa, asi kuti imimi vana Murahwa ndimi maakuda kukambira. Ende zviri kubuda kuti munda uyu wanga uri waJonasi, anga ari baba mukuru pana sabhuku, baba munini. Wanga uri baba mukuru kuna baba avo. Kuna baba mukuru kuna baba vavo, okay, which is sekuru kune uyo, handiti? Saka deo munda, sabhuku, gudo guru petamuswe kuti waduku wakudye, enda undope waranda wako munda uyu. Kana paine paunotsvagira mhuri yako, wondoitsvagira pamwe paunoitsvagira pekuti irime. Saka tiri kupa munda iwoyo kuna Mushonzwa, handiti? Saka chisimukai henyu muende. Tingarambe tichitaura nekuti tiri kutoona kuti akungotenderera zvinhu, munhu hapana atiri kuunza chitsva, kwangotenderera tiri pamwe chete. Saka hapana emacost anobviswa, haubvisi, haubhadhari macost ekuuya kudai. Asi sabhuku, hatidi kunzwa kuti wandonetsa vanhu nemhuri yako. Ndiwe sabhuku, watsvagire pamwe pekuenda. Uyu munda wousiya kune unana sekuru wavo. Wanzwa sabhuku? Uruzvinzwa? Hatidi kuti ndizokutera kuti hauna kuteedza order yandako. Uruzvinzwa sabhuku? Munodzorera munda uyu kuna naJonas, I mean kuna nayo Mashonjowa. Kana uine paunoda kutsvagira mhuri yako iyo, wondoitsvagira pamwe pekuti iende. Okay, chisimuka imwe.